Pano Sunday yapera iyo nemwana wangu anonzi Maxwell Mutekwa Wabikwa akauya pano achibatikana nenyaya yemaziso. Chokwadi chiri kutaurwa dambudziko richitanga kuvamba ndinoitwa Maxwell Mutekwa Wabikwa ndanga ndisingaonini asi pari zvino ndaakutoona ndakutozvikwanisa kuzvifambira ndega ndiri munhu aibatwa ndisina kana chandinoita ndichitoti kana ndakuda kuenda kwandoda kuenda ndinotodedzera kuti munhu auye padhuze asi izvezvi ndakukwanisa kuzvifambira ndega sepakutanga zvinhu zviri kutondishamisa kuziva kuti handine here ndaakuona asi ndinotenda Ishe magirasi kuti dai varamba vachingotisusukidza panzira yekunamata tangoramba tichingoita saizvozvo izvozvo ndinotenda ndinoti kana kuine vamwe ane matambudziko mhanyai nguva ichiripo minamato ukaudzwa munamato enda unoteedzera saizvozvo zvokwadi shuwa unokunda ini ndakakunda pasina chiremba pasina mushonga wandiri kuisa maziso aindirwadza ndanga ndisingarari ndairara ndakagara misodzi yaibuda ndakanyarara ende misodzi yacho yaibuda yaipisa zvandaitoshamisika kuti ko misodzi inosvika pakundipisa nekundirwadza kudai ndichitochema ndichoti kana zviri zvinhu ndadii ndangourawa zvangu asi ndakasvika pakununurwa nekurwirwa asi ndakayambutswa naivo tenzi Michael vakandirwira ndikayambuka nekuti nai mashoko yavo ndinotenda. Vakamutarisa maziso vakati hachaita ndaingochema ndingoti tenzi Michael ndibatsire saka ndinototenda tenzi Michael vakandibatsira rifewa kuenda kuparire nyatwa akanga taitoita ukubata kuparire nyatwa achizonosvika kuparire nyatwa dhokta haana kumuona ndaingochema nditi tenzi Michael ndibatsire saka patakazosara tobva kuparire nyatwa aiwa akazoya kumba mwana wangu akuona.